Mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, une aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwaziwa hii vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina Proclaim Rhodes mustudio ari kutiisira into sign language. Vabetera kwasai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda uri kuredu tiri kutaura nendimi part 2. Tiri kuenderera pamberi muhurukuro inotarisa kutaura nendimi. Vabetera atindei pamberi nehurukuro. Mfundisi toda kutenda. Yes. Chidzidzo chanhasi chakakosha zvekuti ngatibva tatotanga nekungopinda tinzwe kuti Bhaibheri rinoti kudii. Tsamba richatitungamirira pachidzidzo chedu rinowanikwa kuna Peter wechipiri chapter 3 verse 15 kusvika pa 17. Peter wechipiri chapter 3 verse 15 to 17. Second Peter chapter 3 verse ya 15. Muchiti moyo murefu washe wedu ruponeso. Sapauro hama yedu inodikanwa akakunyorera ivo nokuchenjera kwaakapiwa. Sezvaanotaura mumwadi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa samamwe magwarovo navasingazivi navasine simba kusvikira vaparadzwa. Peter ari kutsanangura mufundisi. Ari kuti nyaya yekuita kunge Mwari anomboita kunge asipo asingakurumidze kugadzirisa zvinhu, mwoyo murefu waMwari hanzi kutotaura chokwadi wakaema kuti vanhu vaponeswe. Zvikanzi naPeter, iyo nyaya iyi yandiri kukutsanangurai hanzi handini ndega ndakainyora mubhaibheri. Pauro akainyorawo. But hanzi kungoti chinosiyana Pauro naPetro, kungoti Pauro ane manyorero akaita, hanzi ane uchenjeri humwe hwaakapiwa naMwari. Saka hanzi Pauro kana ari kunyora nyaya dzimwe dzakangofanana nedzaitaurwa naPeter, manyorero anoita Pauro anoita kuti dzimwe nguva vanhu vanoverenga manyorero ake vaminamise zvaanenge akanyora, votadza kuzvinzwisisa, medzisiro yacho zvokonzera kuti vazosvika pakuparadzwa. Saka chandiri kutaurira nyaya iyi, Pauro ane zvaakatonyorawo pamusoro pendimi. Saka Peter ari kutoti wedwe kana makuverenga panenge pakanyorwa naPauro, Pauro haatombozvipikise, anonyora zvakajeka. But kungoti anonyora neuchenjeri hunosiyana nekanyorero kana Peter. Munoziva imi Peter vaive varauriwo. Iye ane kakuchenjera kaanoita, asi achitaura nyaya imwe chete inongotaurwa naPeter. Saka iri kubva yanzi chingwarirai kana muchiverenga, especially zvakanyorwa nani naPauro. Kwete kuti vanhu vanominamisa zvaPauro zvega. Ndaona munoda kutaura Paul, apa ndiri kuona kuti nyaya chiri kubuda chinenge chinoda kuti chiise betera ndechekuti zviri kunzi mutsamba dzaPaul mune dzimwe ndima dzekuti munhu anogona kuverenga obuda imomo achikutsurira musoro. Yes, handasvinzwa Paul ari kuti oenda
akabata zvaanzwisisa zviyazve, yes achifunga ndo zviri correct, yes asi zvisiri izvo. But kunzwisisa kwake kuya kuchitoita kuti arasike, anoparara. haangorasike chete, bhaibheri rabva rati ari kutonoparara. Pasecond coming yatiri kutaura yahapo pane vachaponeswa. Anenge atoparara, kwete kuti anga asina bhaibheri kumba, ainaro, but dzimwe ndima dzemubhaibheri dzinoda kudzidzwa nemutoo wekuti iro bhaibheri ridzidzwe nawo. Saka Pauro pane paakatotaura zvendimi mufundisi, ndoda kuti mupaverenge kuna vakorinde wekutanga chapter 13 verse ya 1. 1 Vakorinde 13 verse 1. Yes. Kunyangwe ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa ndisina rudo, ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere-ngwere. Ndipo vateerera ari kubva ati kunyangwe, ndofungai zvireva iye kana kuti chero munhu nje, kuti kunyangwe ndikataura nendimi dzevanhu, malanguages evanhu, hanzi kunyangwe ndikataura nendimi dzevatumwa, angels, kureva ngirozi, hanzi ndisina rudo. Ndimi dzengirozi ndodzipi? Saka ndosaka tatodzira Peter chingwarai. Saka Peter abva atoti ngwarirai kana Pauro achidini, nekuti muchikamu chapfuura vateereri takatsanangura tichiti ndimi malanguages anototaurwa nevanhu, kuri kufana kusvika vhangeri rese muzano raMwari. But Pauro obva anoti tsve osiyana nevanhu, akuti ndimi dzevatumwa. Ari kurevei, ndopandinoda kuti tibva tajekesa. Saka zvatoda kuita chikamu chinoichi, toda kuti tione kuti kwete vatumwa vega, toda kutomboona kuti Mwari kana achitaura anotaura sei, ane language ipi yaashandisa. Mwari anotaura mutauro upi, nekumwe kutaura kuti Mwari anotaura mutauro upi. Tozoona futi kuti ngirozi kana kuti vatumwa vanotaura mutauro upi. Inoda kuti ijeke, ndokuti tinzwisise kuti Pauro ari kuti kudii. Hatitendei kuna Genesis mukoma givi. Genesis chapter 2 verse 16 na 17. Genesis chitsauko 2 verse ya 16 na 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yese yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Fungo yandiri kuda pamufundisi ndiye yangonzi Jehovha Mwari akataura kumunhu. Ndo fungo yandiri kumboda chete izvi, kuti Mwari anotaura. Anotaura zvekuti mutauro upi zvichazojeka hazvo, asi Mwari anodii? Anotaura. Nekuti apa akatotaura naAdamu. Ende akataura zvinonzikwa. Because haagone kuti musadye muchero ka achiziva kuti zvandatotaura hazvisi kusvika. Saka Mwari anotaura vateereri. Verengai mufundisi Genesis chapter 3 verse ya 8. Genesis 3 verse 8. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kutonhorera madekwana. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Panapa Bhaibheri riri kutoti Adamu naEvhi vakanzwa inzwi raMwari. Saka dai kuri kumwe kutaura anenzwi rinonzwika. Ndobva atotaura akati uripiko. Saka Mwari anotaura, Mwari anenzwi. Ndoda kuti muverenge kuna Deuteronomy chapter 4 verse ya 33. Deuteronomy chapter 4 verse ya 33. Deuteronomy 4 verse 33. Ko kuna vanhu vakambonzwa izwi raMwari richitaura riri mukati momoto sezvamakanzwa imi vakararama here? NdiMozisi ari kutaura nevanhu vaIsraeri paya pavapiwa mutemo ine gumi. Ndofunga muchiri kutondera muchikamu chakapfuura takataura kuti mitemo ine gumi haisi yaMozisi, ndiMwari akataura ega. Saka Mozisi ari kutaura nevanhu vaIsraeri. Zvanzi makambozvionepi kuti Mwari anotaura nenzwi rake, vanhu vosara vari vapenyu sezvamakaita imi? Matonzwa kuti makambozviona kupi? Saka kureva kuti on Mount Sinai Mwari paakataura akatonzikwa nevanhu. Inzwai kuti vanhu pavakanzwa chii chakaitika. Deuteronomy 5 iyoyo, verengai paverse 25. Deuteronomy chapter 5 verse 25. Yes.
naizvozvo zvino tichafireiko? Nokuti moto uyu mukuru uchatiparadza. Kana tikaramba tichinzwa izwi raJehovha Mwari wedu tichafa. Vana vaIsraeri vaitoti tiri kurinzwa izwi raMwari. Saka vanototi tikaramba tichirinzwa kuratidza kuti zvaitoitika kuti Mwari mukutaura kwake ainzikwa. Saka pfungwa iri kubuda mufundisi ndeyekuti Mwari anotaura. Ende akataura anodii? Anonzwika. Ndo pfungwa iri kubuda ipapapa. Toda kuti tiverenge zvakare kuna Exodus 33 verse ya 12 kusvika pa 14. Exodus 33 verse ndeya 12 kusvika pa 14. Yes. Zvino Mozisi akati kuna Jehovha, tarirai, makati kwandiri kwira navanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchatumani neni. Kunyangwe makati ndinokuziva nezita rako, wakawana nyasha pamberi pangu. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu, kuti ndikuzivei ndiwane nyasha pamberi penyu. Rangariraiwo kuti rudzi urwu ndivanhu venyu. Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe ndikupe zororo. Pane urukuru iri kuitika ndi Mozisi naMwari. Vari kutaurirana. Mabva matopedza mufundisi. Mwari aitaura naMozisi achinzikwa. Mozisi ototaura nemutauro wake Mwari vonzwa. Saka mutoro neurukuru iri kutoitika. Ende wanabuda kutaura. Kuna kuti pari kunzi vaIsraeri vati tikaramba tichinzwa achitaura kwatiri tinopara. Yes. Saka vaitonzwa Mwari achitaura. Vaitonzwa hearing, kutomunzwa chaiwo. Nemutauro wavanotonzwa ivo. Munogona kutotibatsira sepapa. Vaive vana maibhuru vaitaura chiHebheru. Kureva kuti vakanzwa chiHebheru chichitaurwa naMwari. Saka Mozisi paakutaura naMwari aitotaura chiHebheru ichocho vachitaurirana. Mwari achinzwa. Saka zvikunge zvikuratidza kuti Mwari pakuda kutaura nevanhu haana dambudziko mufundisi. Haana dambudziko. Ende vanhu kuri kwekuti vanoda kutaura naMwari pari kuita kunge pasina dambudziko. Because Mozisi ari kutotaura naMwari, Mwari otonzwa potoita hurukuru. Saka Mwari anotaura. Ende anotaura mutauro unenge uchingotaura vanhu vaari kuda kutaura navo. Ndopfungwa iri kubuda ipapapa. Toda kuti patinodzoka tikanzwa kambo tione kuti kongirozi vatumwa vanotaura mutauro upi, vanotaura sei kuvanhu. Saka rambai muinesu vateereri, patichanzwa kambo tichidzoka toda kusweenderera mberi nechidzidzo chedu. Rindanyi mwiwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi onanyi chidzidzo chake chekuti musunungurwe nguoche nanezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzo onanyi anouya
Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onani anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onani anouya Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi murukuro yedu kutaura nendimi. Regai tiende pamberi tinzwe tanzwa chikamu chekutanga chidimbu chapfuura kuti Mwari vanotaura nevanhu pano vachitonzwika vachitaura. Regai tinzwewo kuti kungirozi kana dzichitaura dzinotaurawo sei. Andei mberi vabetera. Verengai kuna Genesis chapter 22 verse ya 10 to 12. Genesis 22 verse ya 10 kuenda pa 12. Zvino Abrahamu akatambanudza ruoko rwake akatora banga kuti abaye mwanakomana wake. Ipapo mutumwa waJehovha akadanidzira kwaari ari kudenga akati, Abrahamu, Abrahamu. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, usaisa ruoko rwako kumwana, usamuitira chinhu, nokuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari. Zvausina kundinyima mwanakomana wako, iye mwanakomana wako mumwe chete. Panapa pane ngirozi iri kutaura naAbrahamu. Right. Paanga ari kuda kubayira Isaac. Ngirozi yanzi yakadedzera iri kudenga ikati, Abrahamu, Abrahamu. Iye akatodera. Ndobva atodera akati, ndiri pano hangu. Kuratidza kuti ngirozi dzinotaura vatumwa. Ende zvavanotaura zvinonzikwa nevanhu. Ende chiri kuratidza kuti ungangodaro uri mutauro upi. Ndechekuti dzatomudeedza nezita raidaidzwa narokumba kwavo. Ndo zvinotoratidza kuti dzinenge dzakatouya dzikataura mutauro waAbhurahamu. Nekuti dziri kutomudeedza nezita rake raaitozikanwa, nekuti Abrahamu haasi kutanga pachapta yemufundisi, anototanga kumashure aingonzi Abrahamu. Saka kureva kuti kudeedzwa kwaaita nevanhu ndokadeedzerwo kaatozgoitwa nengirozi. Sekuti yosvika panapa yosvikoti custom. Ndizvozvo. Nekuti kana nditori kumba ndine chitonzi custom, ndine chitonzi vabetera. Saka ikauya ichisvikoti custom kauti ikati vabetera, betera chishona mufundisi. Saka inenge yatotaura chishona. Inenge yatotaura. Saka ndozvayakaita payakasvika kuna Abrahamu ikatotaura mutauro wake. Zvinogona kuti kuno kuNew Testament pamwe dzinenge dzakutaura zvakasiyana nekare. Verengai kuna Luke chapter 1 verse 13. Luke chapter 1 verse 13. All right. Luke chapter 1 verse 13. Verse 13. Mutumwa akati kwaari, usatya Zakaria, nokuti kukumbira kwako kwanzwika. Mukadzi wako Elizabeth uchakuberekera mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Johani. NdiGabriel, mutumwa Gabriel paakasvika kuna Zakaria baba waJohani. Vaive muchechi musoro. Zvikanzi, Zakaria, usavhunduke ndozwa wavhunduka pandasvika. Chinhu chandoda kuudza, minamato yako iya yanzikwa. Mukadzi wako achakuberekera mwanakomana, mugomutumidza Johani. Saka tisati taenda kuti ngirozi yaitaura mutauro upi mufundisi. Iye Zakaria minamato iri kunzi yazonzikwa iyi. Aiitaura nemutauro upi? Wakeka iwe wanotaura basi. Ndingati zvinyatsojeka vateereri. Zakaria anotonzi ane zvaaisipota achinamatira. Zviri kunzi nengirozi minamato iyoyo mandiyanzikwa. Handiti kureva kuti ngirozi dzaitonzwa language yaZakaria. Iyo payauya yatosvika kuti Zakaria nezita rake chairo rekumba. Ndobva yatotaura zita remudzimai Elizabeth. Ndobva yatotaura zita remwana aizoberekwa. Rikanzi anofanira kunzi Johani nemutauro unotozikanwa. Saka ngirozi dzinotaura, uye dzinotaura mutauro wevanhu kwadzinenge dzauya. Saka kuti
muri kuti mimi kana ikasvika kumuhebhuru inotaura nechihebhuru, kana yasvika kumushona yotaurawo nechishona, ikasvika kuna rumbidzai kuri kwekuti pane chaida kutaura inototiwo rumbidzai nechishona. Zviri kujeka, but it makes sense. But tinogona kuitika vanhu vanobva kuti but imimi varume imi kustudio inde hamuri kungotora neexample, hamuri kutora vanhu vaiita kunge vanhu vechijudha vamwe ana Abrahamu nana Zakariya. Ndoda kuti muerenge pana Luke 2 tione imwe boka revanhu ipapo, nyaya iyi haisi kuitika muchechi manje. Muna Luke 2 vhesi ya 9 to 11. Luka chitsauko 2 vhesi 9 kuenda pana 11. Mutumwa washe akamira navo, nokubwinya kwashe kukaonekwa, kukavakomba, vakatya nokutya kukuru. Ipapo mutumwa akati kwavari, musatya, nokuti tarirai ndinokuparidzirai mashoko omufaro mukuru uchava wavanhu vose, nokuti nhasi mazvarirwa muguta raDhavhidhi muponesi ndiye Kristu Ishe. Ingirozi dzakauya dzai dzakawanda, wane yakutaura kuvafudzi vemakwai aya. Vaitofudza makwai vari kusangusana. Ndobva yatosvika zvikanzi musatye, toda kuzisai nyaya yaitika manje manje muguta raDhavhidhi mazvarwa muponesi wenyika yose. Vaudze vateerere kuti Kristu ka asi vajudha shuwa vateerere shuwa musati kana chirongwa chino chatanga wodzima redhiyo kuti vatanga zvechechi. Nyaya yaKristu yatiri kutaura muno mustudio ndeyekuponesa pasi rese. Saka yakataura nemutauro wakatonzikwa nevanhu, because mukazoerenga ndima yemufundisi vanhu havakatozobva kwakutonotsvaga mwana kwaaiva zvavo, kuratidza kuti vakatonzwa zvakataurwa nengirozi. Mamusiri muchechu maZakaria togona kuti muchechu kwakuri kusango ngirozi yakataura zvinonzikwa. Toda kutarisa mumwe muenzaniso kuna Mabasa 10. Verengei kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 4. Saka ngirozi inogona kutaura chinozwa chero nemufudzi wemombe. Ndizvo zvofundisi zvinotonzikwa, haisi nyaya yekuti dambudziko. Mwari kana aida kutaura nevanhu mufundisi, kana kuti atuma ngirozi chida kutaura nevanhu, hapana dambudziko kusaidi kwaMwari. Hapana dambudziko recommunication. Whether anga akaenda kuuniversity, mufudzi wemakwai, ndewe kuchechi, hapana dambudziko kuna Mwari. Verengai Mabasa 10 vhesi ya 1 to 4. Mabasa ya Apostoli chapter 10 vhesi 1 kuenda pa 4. Zvino kwakanga kuno mumwe murume paKesaria wainzi Kornelio, mukuru wezana wehondo yainzi yeItari, munhu wainamata nowaitya Mwari, iye naveimba yake yose. Waipa vanhu zvipo zvizhinji nokunyengetera kuna Mwari misi yose. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva, akaona kwazvo nezvaakaratidzwa, mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Kornelio. Iye akamutarisisa akatya, akati, chinyiko Ishe? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari zvarangarirwa. Mutumwa akasvika kuna Kornelio, uye asi muJudha. Ndobva yasvika zvakare. Zvinonzi kukudza chokwadi Kornelio ka minamato yauri kuita yai iri kusvika, chero usiri muJudha iri kusvika. Ndodaira kuti Kornelio pamwe aitotaura chiGiriki kana mumwe mutauro, but aiti akanamata minamato nemutauro wake iwoyo hanzi zviri kusvika zvainzikwa. Kureva kuti munhu kana afunga kutaura naMwari, hapana dambudziko rekuti aite headache kuti vakomana kuti zvisvike kuna Mwari. Hapana dambudziko. Mutauro wako iwoyo zvinosvika. Hamino kana muri kucherechedza chinhu chimufundisi kuti pataverenga paAbhurahamu nepaZakaria nepaKornelio dziri kutouya dzichinyatsotaura mazita avo, ngirozi dzacho. Kureva kuti ngirozi kuri kwekuti yashanya, haina dambudziko rekusvika kuchinja zita yokupa autumidzwe rimwe nyowa. Ndaiona sekuru wangu vakuramba zita ravo vakuzviti ndonzi Stepinasia. Ndikati Stepinasia
Asia ndiripi zvikanzi ndeve vatumwa idzodzo kutonzi step nation tichita zitari kuchechi ngirozi vateereri hadzina dambudziko nezita rako iroro rako racho aunoitwa iwayo dzinotoagona dzinongoita iwayo enda hapana dambudziko rekuti uzviomese rekuti ndofunga minamato yangu hainzikwe nemutauro wangu unonzikwa pasina dambudziko saka ngirozi pamubvunzo wekuti dzinotaura mutauro upi dzinotaura mutauro wekumunhu kwadzaenda dzinotaura mutauro wekwadzadii kwadzaenda munhu wari kutaura naye iyeye hadzina dambudziko saka musakanga moti patutaura nyaya yendimi mufundisi chaita kuti titenderere kudai tichida kuona kuti mwari anotaura mutauro upi ngirozi dzinotaura mutauro upi ingari yekuti Pauro mutsamba rake ndiye anga anyora kuti kunyange ndikataura nendimi dzevatumwa iverengei futi ndima iyoyo kuna vakorinto wokutanga chapter 13 verse ya 1 vakorinto wokutanga chapter 13 verse ya 1 kunyange ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa ndisina rudo ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwerengwere saka muchiona kuti Pauro matauriro ari kuita manje ari kuita kunge ndima yake iri kurwisana nendima hopo dzataverenga muno mustudio saka makaona Peter akapa chenjeri zvika ndo zvitori Pauro izvozvo anonyora zvekuti unogona kufunga kuti kupikisana nezvakanyorwa nevamwe zvekuti munhu agona kusumuka afunga kuti pane language yengirozi chete saka unobva watotanga kuita behavior yekutoti tikakuona uchinamata unenge wakutoti no manamatiro andiri kuita ndo anonzikwa nengirozi ndo anoita kuti munamato usvika yeti ndima dzataverenga dzinotoradza kuti nemunamato wako Zakaria akanzikwa Cornelia akanzikwa saka ukangoerenga ndima iri yegaka unotanga kutoita zvimwe zvatisingatozivo isu muno mustudio kuti zvii but iwewo unenge uchitofunga kuti ndiri kutaura mutauro wengirozi ndosaka Isaya achiti kana muchidzidza shoko iti apatore zvishoma apatore imwe pfungwa muchisanganisa kuti zvijeke Isaya 28 iri kutaurwa namufundisi kubva pavhesi ya 10 unotora imwe ndima apa neimwe ndima apa kuti zvidaro ukangomira uchingoti Pauro akati kunyange ndikataura nemutauro wevatumwa unokaruka wakuita zvimwe zvinhu zvinoshamisa vatenda zvekutoti even mukada kubvunza mubvunzo wacho kuti saka zviya zvinenge zvichiitika china ino varume kustudio hatitori no mhinduro hatitozivawo kuti zvii zvinenge zvichiitika asi ngirozi dzinotaura mutauro wekwadzatumwa kwadzaenda saka chitibatsirai mufundisi Pauro paari kuti kunyange ndikataura nendimi dzevanhu kunyange ndikataura nedzevatumwa ndisina rudo ndava sedare rinongoti ngwerengwere manzwisirei nyapa ari kurevei Paul ari kuti iye zvisinei nematauriro andaita ari kutsimbidzira kuti chakakosha rudo asi mupfungwa dzevanhu mune pfungwa yekuti kana munhu akataura nengirozi aenda pane imwe level iri pamusoro zvikusiyana nevamwe vanhu ari kuti chero ndikagona kunotaura nengirozi mupfungwa dzevanhu mune kuti ataura nengirozi akwira kudarika vamwe but Paul ari kuti chakakosha rudo ndo ari kutsimbidzira apa haasi kutaura kuti kune language yengirozi ngandimbopa vateereri vedu kamuenzanisaka vateereri ivo mukoma Givhirwodzi vandina vavo vobva vandikumbira mari muna January mwana aida kuenda chikoro mukoma mondikumbira mari moti Caston mari yangu yemwana yashota ndipowo $300 ndobva ndataiwa pakanaka mukoma pachena ndokupai $300 second term yobva yasvika vateereri mukoma Rwodzi vobva vauya zvakare voti betera mari yako ndiri kuiziva uchatofunga ndamuyedzo ndichakubhadhara mari yako yese ka1 ndipe imwe $100 ndongozva kuti ndine chikwereti newe che400 ndobva ndataiwa pakanaka mukoma ndokupa imwe $100 third term yobva yasvika vateereri mukoma Give obva vauya voti betera uchafungwa ndiri miedzo ngatiisei paround figure ndingoita chikwereti che500 ndipe imwe $100 ini ndobva ndati kuna mufundisi mukoma Give
kunyangwe mukauchira nemaoko, kunyangwe mukauchira nemakumbo, kunyangwe mukauchira nenzeve, handisi kuzokupa imwe $100. Mapanzwe vatere mukutaura kwandine ndaita uku ndiri kuti nzeve dzinouchira here? Hadziuchire nzeve, kungotsimbidzira kwandinoda kuburitsa bedzi kuti mari handisi kuzokupai, zvisinei nekakumbiriro kamaita. Saka ndikati kunyangwe mukauchira nemaoko, kunyangwe nenzeve, handisi kuti nzeve dzinouchira. Saka Pauro mufundisi ari kuti hazvina basa waita zvinoshamisira zvekuti zvingashamise vanhu. Usina rudo, it's nothing. Iyo kune vechidiki vanoinzwisa zviri nyore kune vechidiki kuti hakuna passage inotangwa nevara rekuti kunyangwe. Kuradza kuti pfungwa yekutaurwa naPauro pane pamusoro payatangira. Nekudzidza kwake kuya ungangotanga shuwa kungotanga nenyaya kuti tiri muno mustudio toti tinokuchingamidzai vateereri, ndapedza kudaro ndongoti kunyangwe munototi varume ava kustudio vabva nekupi. Saka matauriro aPauro ari kungojekesa kuti kunyangwe ukaita zvinoshamisira sei, vatumwa ngirozi dzinotaura mutauro wevanhu kwadzaenda, Mwari anotaura mutauro wevanhu kwavaenda, vaari kutaura navo. Toda kutenda iko zvino tichambonzwa kambo touya tichienderera mberi nechidzidzo. Angawe mangwana ni zuva robuda, hapo kupenya kwawe kudzinga dima, hapo Jesu anouya nembiri nemakore kutora wake. O Jesu ndirini tisati taimba, anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Angawe masi katika na maneru, zimwe pangawe pakati pe usiku, kuye kujeka wemiri yake tenzi ouya kutora wake. O Jesu ndirini tisati taimba, anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Orufaroni uko kusina kufa, nekurwara nekusua nekuchema, tozokumbana natenzi kumakore ouya kuzotora wake. O Jesu ndirini tisati taimba, anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Tiri kuenderera mberi murukuru yedu kutaura nendimi. Abetera atipinde munyaya. Chiverengai kuna vaKorinde wekutanga 14 vesi ya 2 tinzwe mamwe matauriro aPauro. 1 vaKorinde 14 vesi 2, nokuti unotaura norumwe rurimi haatauri kuvanhu asi kuna Mwari, nokuti hakuna unomunzwa asi nomweya unotaura zvakavanzika. Hanzi anotaura nerurimi, i singular isi plural, handiti i language iri kutaura. Hanzi anotaura kuna Mwari, haataure kuvanhu, nekuti hakuna anomunzwa. Papari kuti kudii mufundisi? Apa zvaari kutaura
kwatiri kubva nenyaya yedu tanzwa isusu kuti Mwari kana auya pamunhu anotaura naye rurimi runozikamwa nemunhu yeye chero nengirozi uye Mwariwo haana dambudziko nekunzwa malanguage ese anotaurwa pasi panapa hazvina dambudziko ndosaka vana Zakaria vakanamata nemutauro wavo vana Cornelius vakanamata nemutauro wavo asi vese vainzwikwa naMwari saka Paul ari kuti kana tiri sezvatakaita panapa ini ndotanga kutaura nemutauro wausinganzwe iwewe kastori iwo haundinzwe asi Mwari vanondinzwa ndo zviri kubuda mupaseji iyi handiti kuti muri kutaura nemumwe mutauro wandisinganzwi ngazvijeke vateereri kuti patiri kuenderera mberi nechidzidzo pese patichaverenga pari kunzi rurimi kana ndimi pari kurehwa language chiregai kufungwa kuti zvaazvineba madzidzisiro ebhaibheri riri kureva language saka hapasi kunzi nekuti panzi vanhu havachanzwe saka zvaazvimwe zvinhu pari kungonotaura bedzi kuti inini ndikataura naMwari nechirungu vamwe vakanditenderedza vasinganzwe chirungu handizi kutaura kwavari asi ndiri kutaura naMwari nekuti purpose yekutaura kuti unzikwe saka ukataura language isingaunderstandiwe nemunhu haana chaanzwa hauna kutaura naye but Mwari semunhu anonzwa zvese anonzwa hake saka maitsanangura zvakanaka futi because zvainoita inodya rakapfungwa kekuti ukataura nendimi ndiwe une access yekunzikwa naMwari waimwe level vamwe vasara yetiri kungotaura bedzi kuti havasi kukunzwa nelanguage yawataura iyo asi kuri kuna Mwari ako Mwari anonzwa haana dambudziko but chiri kuvavarirwa naPauro apa arida kuchovhera nyaya iyi kuti isvike pakuti wedweka kana muri pachenyu itai kuti munzwanane saka ipapo paatotaura pavhesi haasi kukurudzira kuti isu tiine mutauro watinonzwanana poita anotsvaga mumwe because ari kubva ati havakunzwa anomapaona manjeka saka verengei futi nyaya iyoyo kuna vaKorinde kutanga 14 tangirai pavhesi 13 tichidzika nayo zvishoma nezvishoma 1 vaKorinde 14 vhesi 13 saka unotaura norumwe rurimi ngaanyengetere kuti adudzirevo chimbomira 14 maenzwa ka rurimi rwekutaurwa vateereri ilanguage itoriko ndo inogona kududzirika maybe ngandikumbira vateereri kuti muzvidzidzo zvinei zvateereri hatisi kutaura zvimwe zvinogona kudaro zvichinzi nevanhu indimi izvozvo mukatotipa maSMS nemawhatsapp muchibvunza kuti ko panodai hatitorinawo mhinduro hatizive kuti zvii but kana ari malanguage ari kutaurwa nebhaibheri ari kunzi kuri kwekuti pana ataura language isinganzikwe nevamwe nekuti communication dambudziko pakati pevanhu nemunhu zviri kunzi pakaita dambudziko rakadaro ataura nerurimuya zvitorina nakumbire kuna Mwari adudzire mumutauro unonzikwa nevamwe maybe tisataenda mberi tiri kuramba tichingoti ndimi rega titi isusu shona rurimi chirungu rurimi French rurimi isai chiportuguese rurimi isai chichina Chinese rurimi nendevele rurimi asi dzese pamwe chete indimi thank you for this because ndikuona tikamaiti ndimi kune zvanyanya kupinda mupfungwa dzevanhu zvokuti munhu tichitaura kudai iye angofunga zviya toda kutenda ipapo saka pari kutsanangurwa navabetera ndepekuti kana munhu akauya panapa otaura nechindevere chatisinganzwe spiritu nabetera hanzi ngaatokumbira Mwari agone kududzira kuisa mumutauro watinonzwa weshona tazwa sokuti ndo mabudiro aikuita ndopfungwa yekubuda ende ndoitori kurudziro inotarisirwa muchurch setup kuitira kuti paite communication endai muchidzika naye vaKorinde kutanga 14 iyoyo mamaverenga vhesi 13 nokuti kana ndichinyengetera norumwe rurimi mweya wangu unonyengetera asi kufunga kwangu kunoshayiwa zvibereko pari kuti kudiya apa zvapari kutaura ka ndikanyengetera nerumwe rurimi hanzi pamweya Mwari vari kundinzwa asi mupfungwa dzangu handisi kunzwisa undati
Nebereka ndipe muenzaniso. Tiri kuchikoro kudhara pataifunda tiri kuprimary. Right. Unoziva kuti chirungu kudhara chirungu chaisina kuve common sezvachaita mazuva ano. Chero kamwana kasimboenda kuchikoro ndokuzoka chikotaura chirungu. Isi chaitorosangana nacho kuchikoro. Right. Saka waigona kupuwa poem naticha. Okay. Yekukirema kana imwe passage kana imwe speech. Woimemorize. Kuikirema so kuti ugozoitaura pazuva revabereki paparents day. Yes. Saka waizosumuka so because unenge wakapractice. Saka unozosumuka so wandekazviendiso uchichazo pachibuda mumazivara mahombe. Yeah. Zvekuti mbuya dzecha but hadzisikumbonzwa kuti panzi chii. Handitozvona. Chero newewo wacho hausikumboziva kuti mazivara awataura anorei. Saka zviri kunzi naPauro unogona kutaura vanonzwa votonzwa. Asi iwewe mupfungwa dzako usiri kunzwa meaning yazvo. Right. Ndo zvaari kutaura panapa. Kana ndikataura nerumwe rurimi Mwari vanondinzwa nekuti ndataura rurimi urwu. Vanonyatsonzwa kuti zvarehwa ndizvo. Ivo maticha ivapa ipoemo vaitoona kuti agone. Vanenge vachinyatsonzwa. Ende vachinyatsonziva zviri kurehwa nepoemu. Asi inini wacho ndarrisaita poemu. Handisi kuziva zvairi kutaura. Saka ana mbuya pavaiti sanaita paya kungoti pane zvabuda but kuti zvinorevera hapana. Saka hapana zvazvaibatsira ana mbuya ka. Ndo pari kunzi nebhaibheri tikadaro futi muri muchechi, that is tikutaura malanguages, urova nemumwe mutauro zvekuti vanhu vanonyatsonzwa kuti asi ari kutaura but kuti zvarevei hapana. Ndo pari kunzi unoshaya zvibereko kureva kuti hapana michero inobuda pakutaura kwakadaro. Verengai futi pazasi mufundisi. Verse 50. Zvino chinyiko ndichanyengetera nomweya wangu uye ndichanyengetera nokufunga kwangu. Ndichaimba nomweya wangu uye ndichaimba nokufunga kwangu. Saka bhaibheri kubva ranoti haridi kuti wapedza kuita zvauri kuita zvechechi zvezvi tikachikubvunza kuti mongo uchiti ungoti nanamumweya ina ndizoti tihanzi tinitsinga iwe hanzi naPauro kana uchinyengetera whether uri kufunga kuti ungwa mumweya nyengetera pfungwa dziripo futi uchinzwisisa kuti uri kuti hanzi even wakuimba hatidi munhu anongoimba ongoti kutaura chokwadi payaka kutaura chokwadi handitogozondada kuti Pauro ari kuti ngatiitei zvekuti uzive kuti ndaandichiimba kuti munoza kunoona kuti anogona kutenga vachienda kunonamata mufundisi vachitoenda vachiti nhasi kwaita chando haiwa kachando kwedu chafuma chakachari vari kutoenda kuchechi vachitotaura vachinzwanana pavanongoti gidhi muchechi chete havachanzwanani. Mumwe akutotaura zvimwe mumwe achitaura zvimwe zvavanotaura vachingopedza chechi bedzi onzi aiwa nhasi kwakomborera vakunzwanana futi. Saka ndopfungwa yekuedza kugadziriswa naPauro kuti muchechi ndomungadai mutori nekunyanya kunzwisisana muchitotaura zvamunonzwanana nekuti mauya maungana pane kuti muchechi ndo matome nyongano nekuti havanzwanana inge isina kupera ipedzisei kusvika pavhesi 19. Kana zvisakadaro kana iwe uchivonga nomweya kouya ugere pachigaro chavasina kudzidza uchati amene seiko pakuvonga kwako zvaasingazivi chaunotaura iwe. Apa pari kutonzi ukataura nerumwe rurimi asina kudzidza kureva kuti indimi dzinotodzidzwa idzi hadzisi dziri kuti dzinongopuwa nemweya. Saka ratoti asina kudzidza haasi kunzwa kuti watii zvekuti anobudemo asina kukomborerwa anobuda asina kuko. Saka papoemu yamataura yamaita ana mbuya waizoona mapedza ticha chaiye anoziva aizosimuka oti toda kutenda vabereki mamunzwa kamwana zvaanga achitaura vanenge vatozva kuti vapururudza vasa havana kuzvinzwa because ticha akadzidza manje. Saka ndopari kunzi mutauro since ari malanguage anogona kutonodzidzwa kuzvikoro nekumakoleji pari kunzi iwo ukabva wauya muchechi wotaura nelanguage isingagonekwe nevamwe. Saka vamwe tombotongo uchiparidza kana kunamata vanoti ameni sei tiri kufamba zvakanaka. Nditenderei ndingoita chinhu ichi kuvateereri kuti panodzidzwa muchechi vanhu vakanzwisisa zvinokurudzirwa nebhaibheri vanhu vanoti amen. Dziri kuhatsotsika dzekuti vanhu vanotinga maoko morova mhetero but mulanguage yebhaibheri Mwari anenge aita sekuti wanzwisisa zvaitwa unobva wati amen.
sepo pamatsanangura pamufundisi. Amen. Chiverengai pazasi. Mama svika pa19. Nokuti iwe unovonga hako zvakanaka asi mumwe haasimbiswa. Ndinoonga Mwari kuti ini ndinotaura nendimi zhinji kukunda imi mose, asi pakereke ndinoda zvikuru kutaura mashoko 5 nekufunga kwangu kuti ndidzidzise vamwewo pakutaura norumwe rurimi mashoko ane zviuru zvine 10. Hanzi naPauro kutaura chokwadi. Ndine ndichitomboda kukuratidzai kuti ndinogona ndimi dzakawanda. Hanzi asi kana ndikauya kuchechi kwenyu ndinoshingaira kuti nditaure language yenyu nemashoko mashoma andinoziva kuti manzwa kuitira kuti zvikubatsireiwo. Saka anobva atoti kune vaaiudza vepaKorinda apa achitiudza nhasi zvikanzi nini Pauro ndototaura ndimi dzakawanda kure amalanguages. Saka anopedza kureva kuti chikonzero ndichiti ndikauya kwamuri handitokuratidze kuti malanguages akawanda, ingari kuti ndinoshingaira kuti nditaure nemutauro nemi watinonzwanana poratidza kuti pane zvabatsirika pane kuuya ndichikuratidzai mitauro hope yandinogona zvisina zvazvinobatsira. Pana Vakorinto wokutanga 14 ipapo pastor verengai verse 27 na 28 yacho. Verse 27. Kana kuti mboendei kuna Genesis. Tozouya ikoko ndofunga inobuda nyaya yacho zvakanaka. Genesis 11 ingwe iverengai yese kubva verse 1 muchitsetse. Genesis 11 verse 1 kuenda pa8. Nyika yose yakanga ine rurimi rumwe nokutaura kumwe. Zvino vakati vachitambira mabvazuva vakawana bani munyika yeShinari vakagarapo. Vakataurirana vachiti, uyai ngatiitei zvitina tizvipise kwazvo. Zvitina zvakava mabwe avo nebhitumini rakava dope ravo. Vakati, uyai ngatizvivakire guta norusvingo runosvika kumusoro kudenga, tizvimutsire mukurumbira kuti tirege kupararira panyika yose. Ipapo Jehovha wakaburuka kuzotarira guta norusvingo rwakanga ruchivakwa navanakomana vavanhu. Jehovha akati, tarirai, vanhu ava ndivamwe, vano rurimi rumwe vose. Zvino ndizvo zvotanga kuita. Zvino hakuchine chinhu chavangada kuita chavangadziviswa. Hendei tiburuke tindopesanisa rurimi rwavo ipapo kuti varege kunzwana kana votaurirana. Jehovha akavaparadzira ipapo, vakapararira panyika yose, vakarega kuvaka guta ravo. PaTower of Babel ndo panoburitswa kuti Mwari kubva kuna Adamu kuvanhu vembenge vari vemutauro mumwe chete. Pandima ndo pari kubuda kuti Mwari ndiye akatogadzira kuti kuve nendimi, ndiye akadzisika. Ndiye akatosika malanguages aya. Saka Mwari, inzwai vateereri, haana dambudziko rekunzwa malanguages akasika. Ane dambudziko remalanguages vanhu nevanhu pakutaurirana kwavo. Saka maona Jesu achimuka kuakafa kuti chiendai nevhangeri pasi rese, ari kutozviziva kuti kwaane mitauro yakasiyana yakasikwa paBhabheri. Yakasikwa paBhabheri naiye Mwari. Saka itoziva kuti kana padaika pane dambudziko nekuti pandakavaparadzanisa paBhabheri havana kunzwanana. Saka nazvino Mwari anotoziva kuti mitauro ikasiyana pane kusanzwanana. Saka ari kuti manje vhangeri kuti richienda pasituation yakadaro, paakuda kuti vanhu vataure nendimi kuitira kuti communication iya ichidzokedzana. Ndaona muda kuti panzi mutauro wengirozi. PaBhabheri apa ngirozi dzaivepo zvekuti chero mukatora tofo rengirozi kuti makore ese 1000 ese haya ichingodzidzira bedzi yotadza kuziva mutauro wemunhu ngirozi dzoziva mitauro yese inotaurwa pasi pesu naMwari anoziva mitauro yese. Dambudziko iri riri kuvanhu rekunzwa mitauro. ndizvozvo ndo rainzi naJesu, chimirai kuna vakomana vanga vasina kudzidza, ndichaita kuti mugone mitauro itori mitauro. Asi ukataura manje iye zvinezvi mumazuva edu anaya chirungu taakuchinzwa, ndizvozvo shona yakunzikwa. ndizvozvo Kune munhu anogona kutaura chirungu, akugona kutaura chindevere, akugona kutaura chirungu. vanhu vadzidza pasi, vanhu vadzidza. pamamaerenga ndima yapanzi asina kudzidza vamwe avo but vaiye zvinovadzidza zvekuti munhu anogona kusimuka agototsanangurira vanhu nechirungu asina kana dambudziko. pasina isusu vari kutonzwa futi tisina. Handiti munhu mumwe cheteye zvakare
anogona kutotsanangurira vanhu nechindevere kana aenda pane vandevere vagonzwa pasina kana dambudziko oenda kumashona agovadzidzisa nechishona munhu iye anonzi ane chipo chendini chichiudza ivateereri udza inini vaudze vateererianyatotsanangura kuti ane chipo chendimi anogona kutsanangura mitauro iyi zvinonzwika zvekuti kana achigona more than one language antori nemitauro yakasiyana-siyana yaanogona kushandisa kutsanangura mabasa makuru aMwari. Munhu iyeye tinoti ari talented, ane chipo chendimi ndaanogona kutaurira ndimi dzakasiyana-siyana mabasa makuru aMwari. Toda kutenda ndokudzidzisa kwebhaibheri. Saka kurudziro iripo vateereri, ngakuchirega kuva nemunhu anoita zvimwe zvinhu oramba achingoti hamundinzwisise apa ndenda kutotaura mutauro wengirozi zvarabwa nebhaibheri izvozvo. Hatidi kuti ufungoti waine level uchiita zvinhu zvisinganzwisisike, hazvina kunaka. Verengai Vakorinde wekutanga 14 verse 27 na 28. Vakorinde wekutanga 14 verse 27 na 28. Yes. Kana mumwe achitaura norurimi ngazviitwe navaviri kana varega kupfuura vatatu vachiravana nomumwe ngaadudzire. Asi kana pasina unodudzira ngaanyarare mukereke, ngaazvitaurire iye nokuna Mwari. Zvakacheka apa zviri kurehwa munhu asumuka panapa ari kuparidza muchechi abva kuBrazil kwambe ngouchataura kwe oparidza nechirungu hanzi ngavamire vari 2 umwe achiisa muchishona kuitira vasinganzwe chirungu. Tomboti paita mashona nemandevere ngavachiti uyo abva kuBrazil anotaura nechirungu umwe woisa muchishona umwe woisa muchindevere. Asi hanzi vanodudzira ngavarege kudarika 2 kuitira odhaka. Because kana maakuzonoita 5 malanguage ipapo kuti uyu ataura chirungu, uyu ataura chindevere, uyu ataura chishona, koyo chimwe saka ngatidai so imimi toti munogona mitauro miviri, chirungu neshona. Ini ndongogona chirungu. Ndoda kuti muite zvataurwa naPauro izvi. Ini ndinda kutaura nevanhu ndabva kuBrazil. Good morning listeners. Mangwanani akanaka vateereri. Today our topic is entitled Speaking in Tongues. Hurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unoti kutaura nendimi. Ndozviri kutaura tiverengai mavhesi edu ekupedzisira. Verengai mavhesi edu Vakorinde wekutanga chapter 14 verengai verse 37 na 38. Vakorinde wekutanga 14 verse 37 na 38. Yes. Kana munhu achiti ndiri muprofita, yes, kana ndiri womwe, yes, ngaatende kuti izvo zvandinokunyorerai murayiro wacho. Asi kana munhu asingazivi ngava asingazive zvacho. Hanzi naPauro nyaya yatataura tiri muno mustudio, kukaita munhu anozviti ndiri profeti kana mhenorengi anoda kuzvipa kana mutendi wese, hanzi itotendai kuti nyaya yatataurai ndozvairi pamusoro pendimi. But hanzi nebhaibheri kune vamwewo vanoda kuramba vari ignorant, voramba vachifunga kuti ndimi zvinhu zvisinganzikwa. Hanzi vanhu vakadaro hatina zvekuita, rambai muri ignorant makadaro. Asi nyaya sekuitsanangura kwataita ndoutori murayiro washe mufundisi. Toda kutenda. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri kunzwa zvinhu zvakadai. Mwari ngatibetsere. Chatinodzidzira zvinhu izvi ndechekuti tirege kurasika munyaya dzekunamata. Nekuti bhaibheri rati patsamba ratatanga naro vanhu vanogona kubatirira padudziro isiriyo vachitenda kunoparara. Mwari ngatibetsere. Zvinogona kuti masangana nemubvunzo kubva paurukuri yatati tichiita. Kwamunogara ikoko hama dzenyu, shamwari, vavakidzani, kana muine vanopinda sanga veri ma7th Day Adventist, indai kwavari. Vanoziva kwekuinda nemi kuti munobatsirwa. Asi munogona kufona mega direct pafoni namba dzinoteera kana kutumira mameseji, maSMS, maWhatsApp, munobatsirwa panhamba dzinoti 0775 460 175. Regai ndidzokorore 0775 460 175. Imwe yacho 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombo ndiwike
andichina zororo ndotsamira kune mwinga ngandinzwe imwi moti